Abada monya. Uya kabato koyana kana simba. Yakuno. Oh aiwa vazvikoni. Akutoshika munhu wenyu manje shamwari. Hayi akutoona. Awa, nada kubatsira badi. Aye wakani. Ah. Let's go. Ija grade 1. Unyeba. What news makore. I would take Islam glass kan kita ngoma babas kana Eric Davis wakambenza kana Makuen Botwell kudhara ndakaenda muglazi mashopi akavharwa vakatotidetsera banapa hanzi gesi no plat ndina madamu anopisa yangu nopinda painoda kana dangoti ngounuiranira mbozapana paisapa pfungwa dzangu dziri kure dzandinogona zvichichiratola orit desno plati ataura kana ukandiona tatenda agetsa kani eka tenda urambe
Hey!